Mhuri yeZimbabwe, uyu mukomana anonzi Sengezo Tshabangu azotenderedza musoro wevanhu, azotenderedza brain dzevanhu, nokuti zvaari kuita izvizvi uye nekuzoramba kuri kuita government, nekuzoramba kuri kuita ZANU-PF ichiti aiwa isu hatisi kutuma Tshabangu ndi-interim secretary weCCC, zviri kuratidza kuti zviri kuconfusa vanhu, nokuti ZANU-PF iri kuramba kuti hatisi kumbomutuma uyo ari ngori interim secretary general ari kuuya achirikola vanhu, saka zvakonzesa confusion muvanhu. Saka mhuri yeZimbabwe tisati tambopinda munyaya iyi, ndokuti chibva wasubscribe wolike utina on the bell icon, tombochiona maupdates anokupa pano paZero News Live. Saka mhuri yeZimbabwe pane nyaya yapinda muzuva ranhasi iri kunzi an attempt to suspend Harare Mayor J Mafume through a motion is flogged at a time a ZANU-PF member is heard in a leaked audio also plotting to remove David Koutat. ZANU-PF is not sending Sengezo Tshabangu, says the unnamed male plotter. They continue saying ZANU-PF has got nothing to do with recalls. That is their own home ground. Our hands are clean, the ZANU-PF man says. Saka ZANU-PF vari kuvachiramba kuti aiwa hatisi kumbotuma Tshabangu ari muri munhu weCCC. Saka confusion yazo yapa kuti Tshabangu anoendeswa kukoti neCCC vachimuti uyu haaziri secretary general weCCC, asi jaji kukoti vanotomudza kuti Tshabangu iwewe vakatomudeclare Tshabangu iwewe hauzi interim secretary general weCCC. 1 2 haufaniri kupinda mainternal affairs evanhu veCCC. 3 akabatwa ane maconstitution akasiyana, akabata constitution yeMDC neconstitution yeCCC, akazijoinisa akabata kuti aiwa Tshabangu dzari kuita idzi inhema, ndobva abatwa ari guilty, ndobva anzi iwewe Tshabangu haufaniri kupinda mumaaffairs eCCC. Asi zviri kuzonetsa ndezvekuti kunyange akapiwa mutongo ZANU-PF yacho inotungamira nyika haisi kumupenaliza. Why? Ndopari kureza masuspicions vanhu kuti aiwa uyu Tshabangu uyu kauyu iZANU-PF puppet, munhu ari kutumwa neZANU-PF. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotiudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Pinda mucomment section medu mumbotiudza maviews enyu, ndisubscribe, kulike notina on the bell icon. Rambochiona maupdates anokupa pano paZero News Live.